vanhu vobuda vachiti cry my beloved country Zimbabwe after nyika yaona kuti Blessed Mhlanga oreleasiwa from the prison. But panguva ino chishamisiko choitika munyika yeZimbabwe chashamisa vanhu ndechekuti Blessed Mhlanga akakoniwa kudescribe maconditions anga ariko achiti nhau iyi yakagara yakangotaurwa nevanhu kubva kudhara ichokwadi. Saka mashoko amuda panguva ino vanhu vanyatsokuona kuti aiwa nyika yeZimbabwe maprisoners vanonyatsokubatiwa zviri inhuman. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Tinda paendo yadhara amudanyora achiti it's impossible to describe conditions at Harare remand prison in words. The place is hell, but I was safe under the care of Mike Chimombe and Moses Mpofu, themselves politically prisoners who for 10 months have been fighting for bail, a right denied to them. They are in my prayers. Tomashika nomudanyuka pana dhara achiudza vanhu achiti aiwa that place is hell. Panguva inoi mukaona vanhu vanenge vachinzi vari kumaprisons uko, those guys they're struggling, especially in the current economic situation in Zimbabwe. Some of the people they might not be that rich, vasakwanisi kuwana chimoko chekuti vararame, vose kana vava muprison vasikwanisa kune kwako kutambudzika nekutambura kwava doubled. Masvika anobuda panapa achitaurwa nadhara Blessed Mhlanga wamuziva kuti aiwa mukomana akari behind the bus nenhau aiwa dzanageza nekuexposa mamwe masecrets aiwa ematop leaders and the ruling party ZANU-PF. Mashoko arikubuda panguva ino the people they are also happy his release. That's because vanenge vachiona kuti aiwa kana chipiwa bail yatsikona kuti marights aiwa now they are being exercised kune macitizens enyika yeZimbabwe. Tidze mafungiro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section metidze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.